makamuka. Mashomba taura inenezvo. Chiri kunetsa. Chirara ikani shomba kumabvirira makango. Chii? Chirara kani muromo wangu. Sometimes Taura nene Teddy. Tinofunga kumbofonera ex wangu kuti akwanise kubatsirawo. Une zvimwe zvinhu zvainyatsogona, zvainyatsorova nemazvo, zvausiri kundiitira, zvausiri kundigonerawo. At least ndikafonera ex wangu angakwanisa kukudzidzisawo. 2 weeks chaidzo I think kana utori munhu anotori neshungu cheka unenge kutogona. Ex wangu haasi kana bita, haana kana bitterness and she's mature zvekudaro. Angakwanisa kutokubatsirawo sha. Pane zvimwe zvinhu zvaanyatsogona right mishomushe. Right mishomushe. Dzakanyatsoti. Finish. Usandozosera wakamudhurira day rese. Ndokuti ubatsirwe zvinhu zvausingagoni. Zviko zvandisiri kugona, zvandisiri kugona. Chingozvitaura ko unotadza nekundidzidzisa. Chingondidzidzisa zvewewe. Handinozi zvandisiri kufunda nema-ex ako ini ndisiri kutanzi vandidzidzise zvimwe zvinhu zvavo. Iwe chiite zvezvewo. Anyway, kana zviri zvawaswera wakatsamwira, zvawaswera wakamudhurira, continue. Wanzo unyatsozvimba, unyatsoramba wakatsamwa, unyatsofutunuka kudai so wanzo unyatsobhipa, wanzo ramba uchizvifunga, wanzo unyatsotsamwa. Ndikutoita stress neizvo zvekuti munhu ari worried nei utori busy zvakufunga nyaya zvema-ex. Continue nekutsamwa kwako, wanzo ushaye hope, uramba wakamuka futi. Usatomborari. Continue.